Takanga tichitaura pamusoro penzira pachirongwa chapfuura chezuva ra20 rekuverengwa kweOma. Nhasi uno ndoda kukutaridzai zvazvinoita musanyare kusvorwa, nokuti kudzidza kunotanga pazvinhu zviduku. Musanyare kubvunza Mwari ukama hwako huripo pakati pako naMwari. Naizvozvo nzira dzako dzokunamata hadzingave best panzira dzakaitwa kare kare. Mwari ndiye anofanirwa kunge achikutaurira kuti namata so. Iko zvino izvi tinotuka vapostori nenzira dzavo dzekunamata. Ko pane kereke isingatukwe here? Makereke ose anongotukwa. Iko zvino izvi mapostori vamwe vakungonyepa kuti mapostori, idzo dziri n'anga dzakatoona kuti muchipostori umu tokwanisa kuita mari. Muri kuvaona? Mapostori aizviitira zvinhu zvavo ari ega, but n'anga dzauyawo nemakereke adzo kuti dziite mari. Vakuzviti chi? Vaprofita. Vachihwanda nei? Neupostori namagemenzi. Uku kungori kusvibisa chinamato chitsvene chainamatwo nevanhu vaidawo kufadza Mwari nenzira yavo. Hatingarambe kuti mweya watsvina ungadai wakuita take over muchipostori, asi hazvireve kuti chipostori chakashata. Vanhu vakangogara vachinamata vachibhilivha mune zvinhu zvavo zvoutema hwavo, vachiitawo zvoumwari. Zvakanga zviri kwavari kuti vazoziva kuti ichi chinokanganisa umwari ichi. Asi kune vanotenda vakapinda chipostori ichocho, vaivaona zvichivafambira. Anoziva kuti havaende kudenga kana kuti vanoenda kudenga ndiani? NdiMwari. Inini vakandibvunza ndingavaudze kuti apa makatsauka apa. Zviri kwavari kugadzirisa chinhu ichocho. Muri kuona? Zvasiyana nokunge ndichiudza mwanakomana wangu kana kuti mwanasikana wangu. Uyezve kana abve zero achangondiudza kuti ndoda kuita zvakati, handidi kuita zvakati. Kuti zvimudhara izvi ndezvenyu, zvatinoita isusu ndeizvi. Muri kupaona kaipa? Hongu, kereke dziri kuda kugadziriswa. Dai vanhu vangoziva chokwadi, vawana mweya waMwari, vagadzirisa zviri kunetsa mumakereke avo. Mwari ndiye anovapa nzira dzekunamata nadzo. Chimwe chezvinhu zvazvingareva, takaverenga pana Mateo 26 verse 36 to 44. Ndichikurakidzai zvingareve zvinhu zvakaitika muGetsemani ipapo. Ndichibata-bata tunhu twose, ndichiti ndakabata munhu uyu ndobata uyu, ndobata boka iri neiro iri, ndobata nzira dzacho, kuti zvingarevei. Muri kupaona? Nzira yekutsvaga kururama. Pane mumwe munhu anotobatwa naizvozvo izvo, otoona kuti ndakatevedzera nzira iyi muupenyu hwangu, zvichandifambira uyezve ndichava pedyo naMwari. Saka muchikuona ini ndichiti aiwa, nzira dzangu ndedzangu. Kazhinji handidi kuti vanhu vatevedzere zvandinoita inini, nokuti ndedzangu nzira idzi, ndidzo dzinondiisa pedyo naMwari. Nzira dzenyu ndedzenyu, kana dzichikuisai pedyo naMwari zvakanaka zvose. Munoona? Ini ndinongoti ichi maichiziva here, ichi maichiziva here ichi. Kana wakandibvunza kuti unoda kutevedzera nenzira, ndingakupawo gwara rakanaka rakutevedzera nazvo, riri pedyo naMwari. Asi zvokubata kora kuti aiwa, chitevedzera zvandinoda inini, hazvisi kuzoitika. Ndiri kereke yemunhu mumwe chete, uyezve mumwe akauya kutozopinda neni, iye anenge atori independent, tichipinda tose. Tingabvumirana pane zvinhu zvokuita nenguva dzekuzviita.
hazvirevo kuti iye akasauya kwevhiki reusi handichanamata Mwari. Uyezve ndichaenda kumba kwake ndichimubvunza kuti sei usiri kuuya, anogara zvake kumba kwake ikoko kusvikira paanenge afunga kuti rega ndimbonojoina mumwe wangu uya. Chimwe chezvinhu zvazvingareva kungava kurongeka kwezvinhu muumambo hwaMwari kana tichitarisa Matthew 26 verse 36 to 46. Isi tinoziva kuti Mwari vangave pavo voga. Ava vatatu ava tinowanzodzwa zvichinzi archangels, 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 zvichireva kuti vakanga vari vavengi sezvakanga zviri pachifuniro. Muri kupanzwa? Ko sei Jesu akazopatsanura akaisa boka ravatatu kana boka ravana iye aripo? Pane kutenda kwakadzika kubva kumarudzi. Ini handingazivi kuti zvinoreva chii. Zvichida maarchangels acho i2 chete, hapana 3, hapana 4. Zvichida pane maarchangels 2 asi pane mumwe anomira pamberi paMwari. Tingazvizive. Asi mungamhanye kunoramba ka? Nekuti makamboenda kudenga mukadzoka. Munoziva zviri kudenga imi. Munongokwirawo nekudzika kudenga sengirozi. Makaita saHeavenly Army Commander. Hatikurambidzei. Makazvitarisawo pakanga pane gurumwandira, boka rakatsaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Randiri kuti gurumwandira, tikati isusu dzimwe nguva vakanga vangori vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu pakati pevane 12. Saka vanenge vasara, ana Peter vabviswa naJudhasi abviswa, panosara 8. Rakanga risiri paboka rina Peter iri, rakanga ritori paboka riri shure. Zvine chatiri kuti zvazviri kuda kuti tiudza here? Mambonzwa ndichitaura zvenhamba. Kana vari 8, tikatangira pa8 ipapo tinoti 831. Muri kuona? Zviri kuda kukutiudza kuti chii? Hamungazviti hazvina basa, nekuti mamuzive kuti zvine basa here kana kuti kwete. Kusvikira maita sei? Mazviongorora. Ndakati ko inini zvichida pakanga pana vakadzi kubva 3 kusvika pa5 vakanga vari pagurumwandira, kana kuti vakanga vatosarawo mune rimwe boka risina kuuya muGetsemani pazuva iro. Kana vakadzi vakanga varipo sezvatinoona pamapicture ana Michael Angelo vaanenge vachipenda zvavo The Last Supper. Kana vakadzi vakaenda kunosvusvira pamwe chete naJesu, vakanga vari vakadzi 3 vatinoziva. Hatizivi kuti vangani vakanga varipo. Zvinoreva kuti nhamba panze pekuti tisiye 8 tinoita kuisa 11, nekuti vakanga vari vadzidziwo. Nyange zvavo vakanga vasingaverengwe pakati pavarume, zvikanzi vaibatsira namabasa. Kana vakanga vasipo, vakanga vasipo. Kana vakanga varipo, varipo. Zviri kwamuri kuti muzvionere kuti chii, zvingarevei. Ndiyo nzira yacho yekutsvaga Mwari. Handizivi kana achiuya ari paplate wosikongopuhwa. Umuchenjerere Mwari akadaro, anongouya ari paplate wosikongopuhwa kunzi uyu tora. Nekuti pane vakatanga kutenda, vachinzivo maKristu, vachiparidzirwa navaApostora, pakatozosvika nguva yekuti vaApostora vakaungana. Anani? Ana Pauro, zvidani Pauro naSirasi kana kuti Pauro naBhanabhasi, vakaenda vakanoona vaApostora vakuru paJerusarema. Pakaitwa musangano wokuziva kuti toudza kuti voita sei
makereke ari kushandirwa, ari kutangwa kana kuti ari kushanyirwa nana Pauro. Vakavapa murayiro yekuti regerai kuita ichi neichi neichi, kana kudya zvakapirwa madhimoni, kana kudya ropa nezvimwe zvinhu zvavaingoudzwa. Muri kuona zvichireva kuti vaiudzwa nzira, nokuti kwakanga kune vamwe vakauya kuzovaudza kuti aiwa, imi munofanirwa kuchecheudzwa. Zvino imi ndinokubvunzai, munofunga kuti kuchecheudzwa kwenyama yenyu kwakaipa here? Kusara kwamarwadzo aripo. Akachecheudzwa haende kudenga? Asina kuchecheudzwa haende kudenga here? Ko vakadzi vanochecheudzwawo havaende kudenga here? Zvinhu zvepanyama kaizvo. Zviri pamunhu. Pauro haakwanisi kutaura mumwe munhu panyama yake kuti regedza kuita chakati. Kusara kwezvinenge zvichipesana neshoko raMwari, kana zvauya zvichinzi zviri mushoko raMwari izvo zvisipo, hongu angakwanisi kutaura kudaro. Kuchecheudzwa kwakagara kuripo kuvana vaIsraeri. Chakanga chiri chiratidzo, tsika dzamadzibaba avo. Zvikanzi namazuva aJoshua, vakanga vabuda muIsraeri, vamwe vakanga vasina kuchecheudzwa. Vakanga vabuda muIgipita, vakanga vasina kuchecheudzwa. Vakatozochecheudzwa vakrosa, vayambuka Jorodhani, kune vakanga vasara vasina kufa, nokuti vakuru vavo, madzibaba avo nevamwe vakanga vari vakuru vakaperera mugwenga nokuda kwokutadza kwavo. Uyu wakanga uri murayirowo wakabva kuna Jehovha. Okay, ndiri kunyanyisa panyaya yenzira. Edza ndingoendera mberi nezvandanga ndichitaura zvinhu. 831, zivaiwo kuti nhamba 3 kana nhatu inhamba yakakosha kuvaHebheru. Kubva pakutanga, utatu hwaAbhurahama, Isaka naJakobho, utatu hwevanhu vakauya, ngirozi dzakauya kuzoona Abhurahama dzakamutaurira kuti chi, iwe uchava namwanakomana nani? naIsaka. Zvikanzi akaona Mwari, huvatatu mumwe hwatinotaura huya muchiKristu, hweMweya Mutsvene, hwaMwari Baba naIshe wedu Jesu Kristu. Pakanga pane hutatu hwematende avo nokurongeka kwavo, kuti tebhenekeri yakanga iri pakati, koti vaprista navaRevhi vakakomberedza tebhenekeri, kozotiwo vamwe vaIsraeri vose ndivo vakanga vari kunze. Kurongeka kawo. Zvikanzi paboka rimwe nerimwe raifamba riri pasi pomutungamiri mumwe, asi dzakanga dziri dzimba nhatu, dzakanga dziri pasi paDhani naRubheni naJudha. Murikupedzisira ndiani? naJosefa. Aiwa, anga ari Ephraim here woManase? Must have been Ephraim. Ndokurongeka kwavakanga vakaita. Zvikanzi pasi paEphraim panga panani? Panga pana Manase naBhenjamini. Yakanga iri mhuri imwe chete, asi vakanga vangori vatatu. Zvikanziwo namazuva okunatswa, muri kupanzwa, namazuva okunatswa akanga ari matatu. Tinotanga kunzwa mazuva okunatswa pavakasvika pagomo raMwari reHorebhi. Zvikanzi Mozisi, natsa vanhu avo kwamazuva matatu, ndichauya kuzavaona. Ipapo munoonawo kuti mazuva matatu anoverengwa sei. Muri kupaona? Ndipo pamunowana mhinduro yekuti Jesu wakanga uri mubwiro kwemazuva matatu sei. Makada kuzvitsvaga kumwe kunhu munokwanisa kurashika, asi zvinhu zviri pachena kuti Jesu wakava mubwiro mazuva matatu.
asi tinotsvaga usiku hutatu namazuva matatu. Zvinokwanisa kuitika izvozvo. Takanga tisipo Jesu paakafa. Zvatinotaurwa navaJudha, vaJudha vanotaurawo zvavanoda. maKristu achitaurawo nekwawo. Politics dzaiwanda. Pakufa kwaJesu pakabuda politics dzakawanda. Dzichiri kungonetsana nhasi. Kana muchida kuzvitenda kuti nzira yekuti mazuva matatu aKristu akanga akamira seayo atakaona paHorebhi zviri kwamuri, mazuva okunatswa. Ndiwo akanga ari mazuva ekunatswa kwaishe wedu Jesu Kristu kusvika amuswawo kubva muguva. Takazvitarisa zvose zvinezvi zvandataura pamusoro pemazuva matatu, tingati chii? Zvingatora mazuva matatu kuti utsvene huvapo. Urupaona kuti Jesu zvaakapinda murinda akatakura zvivi wakazobuda kwavo mazuva matatu. Munofunga kuti zvakanga zvakakosha here kuti angotedzera? Wakadyiwa nehove ndiani? Jona. Munofunga kuti Mwari aingoda kungomuita saJona here? Kuti Jona wakanga wakakosha ndosaka Ishe wedu Jesu Kristu akapinda mudumba mubwiro kwemazuva matatu? Kwete. Mukuru chaiye ndiJesu, mudiki ndiJona. Musati masangana naMwari mazuva matatu, musati mava nehutsvene hwokuti mungasangana naMwari mazuva matatu, ndo patinowanawo mazuva ekuti nyangwe vanozviti masabata zviya, kana vakada kuzvitevedzera pana mazuva matatu anoverengwa sapaHorebhi ekuti vasvike pautsvene. Kunamba 8 yavadzidzi vakanga vasara inotitaurira ichi. Namba 8 inotitaurira mafeast. Mafeast chiko? Mipiro yakawanda yatinoitira kuna chi? Kuna Mwari. Nekuti pamafeast pavo, mafeast makuru aya, yokutanga neyokupedzisira, panonzi pazuva rechisere mozoita sei? Mozoungana futi. Muri kupaona? Pakutanga chaipo chaizvo, mwana pamurau wava murau waMozisi, mwana aizochecheudzwa ava namazuva masere. Ndopakazonetsa naJesu kana ivai navaFarisi navakuru vemurayiro, zvikanzi imimi munochecheudza vana nezuva resere nezuva resabata sei? Imi muchifanira kunge makazorora. Asi kungoti mubate murau waMozisi. Zvino ini ndarapa munhu makunditi ndakaipa. Ini ndarapa munhu pazuva resabata. Chinodikanwa pasabata chiiko? Handika runyararo nerugare norudo. Zvikanzi wakaona une nzara unomupawo chekudya, wakaona unorwara womuitawo kuti ave necomfort. Zuva resere rakakosha. 831 ndio ma831 andanga ndichitaura aya. Masteps here ehusvene tichazoona kana tikaramba takazviti pachikamu chinotevera, kwete panguva inei, kwete. Zvichida pamwe rinenge ratoo gore rinouya kana tikazozvitarisawo, kana kuti pane pamwe patinenge tichiparidza takazoparidzawo pamusoro paMatthew 26 verse 36 to 46 tinenge taane mhinduro yacho. Asi haiziyo mhinduro yacho yatiri kutsvaga iko zvino izvi. Tiri kumbofanira kutaurirana zviripo.
Pekupedzisira tingatoti makatarisawo vhesi 44 yaMateo 26 uno inotiratidzawo kuti Jesu akanyengetera katatu. Muri pabata iri motarisa vhesi 4 yaMateo 44 sorry yaMateo 26 zvikanzi Jesu akaenda achinonyengetera katatu achitsvaga ansa kune mibvunzo yaaibvunza Mwari nezvikumbiro zvake zvaaisa pamberi paMwari. Naizvozvo namba 3 yakakosha. Handisi kuti Mwari wakanamata kamwe chete angatedze kupindura, nokuti uno uri munhu anongogara achinamata mazuva ose. Zvichida paminamato yose iyo unenge uchingoisa chimwe chinhu chimwe chete chaunongoisa zuva nezuva, nokuti uri pamunhu ari pakudzimbirwa. Pane pauchazoti Mwari ndaneta nekudzimbirwa ndakungosiya zvakadaro. Zvinokwanisika. Pane vanhu vanotozviita izvozvo, vanonamata vatendi vanoti imi Mwari chiita ichi zvamunoda. Ko handiko kutaura kwaJesu here? Haana kuti kuda kwenyu ngakuve kuriko kunoitwa. Achinyasoziva kuti panapa pane mahwana. Zvinhu zvandada kupindana nazvo izvi can be avoided. Handifanirwa kupindana nazvo. Ndikutoona kunge ndadzikisirwa nyange chiri chinhu chikuru, nokuti Mwari wangu, baba vangu, muridzi wehondo zhinji. Saka vanhu vanofunga kuti vari kuita sei, chii chavanenge vachiita. Kana Mwari muchida, you can either delay it kana kutozvibvisa zvachose ndokunamata kwaishe wedu Jesu Kristu. Musandibvunza kuti ko delay it yauri kutaura iri kubva papi. Iripo. Kana musina kunyatsotarisira mashoko hamungaioni. Kana muda kuzviziva, vadzidzi vakanga vasiri ready, nokuti pakufa kwaJesu vakanga vamuramba nyangwe vasati vasvika muGetsemani. Tati zvichireva kuti Jesu akazviziva mhinduro mushure mekuedza katatu achidzoka kuvadzidzi. Zvichida zvaakatozodzoka kechitatu kuvadzidzi, ambonyengetera katatu, wakanga wotoziva kuti mhinduro yaMwari chii. Ndosaka akazotaura namatauriro aakaita ipapo, nokuti haana kuzonyengeterazve. Iwo wakanyengeterawo katatu, uchingwarira kufamba zvakanaka pakati pavanhu, usina zvaunopomerwa. Zvichida ungagumira ipapo kukumbira chimwe chinhu, nekuti mupiro inoti chiko, inoti chibayiro, zvoupfu nechinodururwa, zvitatuwo izvozvo. Zvino tino umbowo hwosewo, tongoiri kana tangoitawo zvatinongoitawo zvedu. Imi makanzwa Jesu kuti musaita sevai, vaya vanongogara vachitaura zvisina maturo. Zvichida Jesu anenge achida kuti ufambe nenzira iyoyo. Asi nepamwe anotaura kuti chii? Pane mufananidzo wamambo uya aingogara achikumbirwa achinzi ndiruramisire, ndiruramisire. Zvikanzi akazopedzisira ati aiwa chembere inganditambudza. Regedza ndiitire chii zvairi kuda kuti ndimuitire. Akaruramisirwa antu pamhaka yake. Hazvireve kuti urambe uchikumbira, unoramba uchikumbira, nokuti pane zvimwe zvinhu zvisingabve pamwoyo pako. Asi tarira kuti zvino umwari here mukati. Makataurisawo pavhesi 45 ne46 Jesu anoratidza kuziva kukwana kwenguva, uyezve akaoneswa kuti muvengi akanga atove munzira kuuya. Zvingarevewo kuti tinokwanisa kuwana chiratidzo pamazuva matatu ekunyengetera. Tinenge tatopuhwa chiratidzo kare, asi vazhinji vacho hamungazive kuti chiratidzo chemhinduro yamuri kutsvaga. Kare madzimambo aenda kumaprista obvunzirwa
Zvino imi zvamakapuhwa simba ramaprista naishe wedu Jesu Kristu, kana mukabvunzira, nyange muchizvibvunzira pachenyu, muchibvunzira vokwenyu, hamungapiwe mhinduro here? Minyengetero mizhinji 8, minyengetero mitatu, zvichida wokupedzisira unenge wowana mhinduro. Tingagumire ipapo zvedu pashoko irori, asi tichaenderana mberi nechidzidzo ichocho chamanhamba ichi. Pazuva re12 rokuverengwa kweOma, asi re11 raperera pano. Tosiyana nazvo, tosangana mangwana. Chisarai.